Kana pakati pedu paine muroyi ngasimuke. Iwe muroyi chenjera. Iwe muroyi chenjera. Iwe muroyi chenjera. Bata gondwa chenjera. Chenjera. Iwe 11 swedera padhuze. Hatidi magwara. Makadii mama? Ipo makadii henyu munhu waMwari? Manyatsonzwa kuti ndati kana pakati pedu paine muroyi asimuka, manyatsozvinzwisisa? Hongu ndazvinzwisisa. Muri muroyi here? Handizivi asi pane nezvakamboitika. Aha. Zvakatoitika zvacho ichokwadi. Kureva kuti pamuri makatotambidzwa huroyi. That's exactly because patori neropa randiri kuona riri kuchema. Tell me kuti chipfeko chemukati chandiri kuona makachipiwa nani? Ndakachipiwa natete vangu. Ndobva vati munoita sei? Vakati ndechekusimbisa imba yako. Tukureva kemukati aka? Hongu. Saka maifanira kunoita sei? Ndakanzi unopfeka kana wakubedroom. Vamaita sei? Vamapfeka? Hongu ndakapfeka. And murume akabva aita sei? Murume pandakapfeka akabva afuma achifa. Unofa uchinakirwa. Because ndiri kuoneswa kuti pamakapfeka murume wenyu achiona akatanga kuti ndakutadza kufema mushe. Akatanga kuti ndakutadza kufema mushe achibva ati hana yangu yakurwa zvakaipisisa ndo paakafuma achifa. Chando wabata hana achi. Rutsvaga hana yake kuti ah ndine magwara panyika panapa vakomana. Musadaro vedu. Now, ko ivo tete vacho vapenyu? Vakafa mushure mechimwe mapera mwedzi murume wangu afa ivo achibva vafa. So pandati kana paine muroyi ngaasimuke ivo varamba vachinetseka because havana wavakataurira but vari kunyatsoziva kuti pandakapfeka aka ndo pakafa murume. And for sure zvakaitika izvozvo ndo zvakaurayisa murume. Saka nemamwe mazwi tete vakati vada kukupai chii? Vakati vanoda kundisira chipo chavo chavaita chekurapa nekukwesha vana nhova. Makabvuma? Hongu ndakabvuma. Ndokutotora kwacho. Saka tete pavaitaura kuti ndoda kukusiyira chipo chekukwesha nhova ndokutokutambidzai kwavaiita. But mukatarisa pane kurwisana kwamuri kuita navo kuhope nekuti pane nguva dzekuti kana makarara imi munotanga kurota vachida kukutambidzai tswanda asi muchiramba. Hongu ndinoramba. But kuramba kwacho kwamuri kuita ikoko hazvizi kubatsira nekuti iprocess yakatoinishetwa. Changa chiri pana tete ndechekuti hamugone kutora chipo chavo kana muine murume. Saka pavakakupai pendi remukati vachiti enda unopfekedza murume, vaida kukuinishiyetai, but vakatanga vauraya murume wenyu nokuti zviri pavari hazvivabvumidze kuti vabude muine murume. As I'm speaking to you right now, mune nguva zhinji dzamunorota muchidya nyama, nguva zhinji dzamunorota muchifamba, nguva zhinji dzamunorota muchinzwa kunge munhu anga achitakura zvinorema, kunzwa mapendekete enyu kurema kudai so. Pane nguva yekuti pamwe pacho mukapepuka munototarisa tsoka dzenyu motoona muine shena, asi ima makarara mumba. Ichokwadi munhu waMwari. Kureva kuti zvakatoendwa. Vanhu vari kutokuti munoroya, havazi kunyepa nokuti ndizvo zvapo. Tinofanira kuti kanhure zvinhu izvozvo. Maitikiro amakaita tete vakanokupai, vakakuitirai kachitsotsi, vakaziva kuti vakabuda pachena munogona kupanika mukaramba. Regai ndikuudzei kuti Satani kana akuuya even muupenyu hwako anotopotreya munhu akanaka. Imimi tikati Satani akuuya, picture inotanga kusvika munzeve dzako, unotanga kuona mazinyanga. But ukaigirwa kabhebhi pamberi pako unogona kufunga kuti ndapinda, izvo ndisatani. Hakuna Satani anouya achiti ndini Satani, ndauya kuti uroye. The devil does not do that. Satani anouya mune zvaunotenda zvakanaka, kutaurirwa nyaya yekunzi nhova idzodzo. Ende izvozvo pamakambotraya kuedza kutokwesha vana vacho nhova, wese wamakwesha nhova anotongofa. Ichokwadi munhu waMwari. The courage yavaita ndo yandimuvha. It's not easy kufamba panzi kana paine muroyi asimuka, unoramba wakagara iwe. Gezai maoko enyu, itii Mwari, Mwari, uroyi hwese uroyi hwese hwatete hwatete ndinouramba, ndinouramba, wakapiwa wakapiwa ndisingazive, ndisingazive, ndauramba ndauramba nezita raJesu. Nezita raJesu. Ndoda kurara zvakanaka, ndoda kurara zvakanaka, ndisingadzvurukutwe, ndisingadzvurukutwe, kana kufamba usiku, kana kufamba kana usiku, kurota ndiri kumakuva, kana kurota ndiri kumakuva. Amen. Amen. Kwizai kumeso, kwizai, kwizai. You are free now. You are free now. You are free now. You are free now. Come out. You spirit of witchcraft, I command you out. It's done. Mwari. Maita basa munhu waMwari, maita basa munhu waMwari. Endai musazoroyazve. Hey mama, ainongokunamatirai nokuti maakutya. Ndima makagara pedyo navo. Muroyi munhu. Nyasha ngadziwanzwe. Be protected in the mighty name of Jesus. Bless you. Amen. Endai munogara henyu. Make sure kuti havana kusiya zvinhu zvavo.